pamberi pedera mambo kutasi. Amira pamberi pedera mambo kutasi. Yesu chokwadi. Yesu zangatara zvikwadi. Ndikachabatwa nemwa. Ndikanepa ndichabatwa nemwa. Marari batsiro. Marari batsiro. Pamusoro mambo mutatu nemakurukota enyu ndinoti pamusoro nyaya yangu inyaya yevashakabvu vana sekuru nambuya vakashaika nguva yehondo vachibva vaparara yakunetsa yatova mota yaibva yandamisikidza baba munini pamberi pedare rinei kuti uyai mumirire nyaya baba, pane zviri kunetsa zviri kushupa kukwara kwevanhu, kufa kwevanhu kusina kusarukana, kupenga vana, kupenga. Ndofunga kana mambo mazuva makasvika kwaVhumbunu, tiri kwaVhumbunu, musikana akazouya achimhanya anga ari pakoleji uya achiuya kugara paya paisunga kuchaiwa chaiwa, imba yese yapapa munini iri kudai. Saka tiri pamba tine musikana wedu webasa. Musikana wedu webasa akabva aenda nemwana wangu kamukomana kanhamba kagrade 3 kuchesi. Obva anzi ngaazosvike baba mwana wangu azouya aone anzwe zviri pane mwana. Ndakabva ndaenda kwabva ndasvika kunonzi kwamai Nyazika kuGovhingwe, isu tiri pachikoro. Ndabva tasvika ipo paya, tichisvika vanoti imimi matosvika papa wacho, ndimi mutori padanger sere kupfuura mwana uripo. Mwana uya paazoda kunamatirwa pabva pakuda sekuru sasekuru pavakashaika pana mbuya nasekuru vakasakatika nguva yahondo. Obva wakuda obva vati waita araki wauya nemwana uyu ane wangu waenda naye kuOsborn Dam. Mwana uyu akatopararira mumvura. Uri kunyarara sei usimudza musoro uchiona imba yababa munini mwana nemukorovesi achipenga, iwo wakatarisa mwana uyu ndanga ndatomubata kuti dai angaenda kudhemu ratova chedziwa zveshuwawo. Mwana wanga atengawo chiwedzo chake asingazivi kuti kurakura kunodii. Ibva aida kuenda nasekuru wacho. Sekuru wacho wakadini ubva andonyumwa akati akuti ndiende nehope dzandarota hadzidi. Zvabva zvaita pokoso apa mazuva ndakarambana ndakambuka kusiyana nemukadzi nekunetsanetsa kwezvinhu. Ndizwe mwoyo zvikanzi aundizivi here? Ini nditi ndiani? Zvikanzi ndini baba wapapa wako. Ani? Zvikanzi heri. Ndikati heri vari mumasango. Zvikanzi ndini si baba wako. Muri kundivharirei? Muri kundirambirei? Murudi? Ndikati aiwa hatisaziva tiri kumutsvaka wani sekuru, omba hatina ratiri kuramba pane rese. Muri kuona iwewe wabvata iwewe hasha dzako hasha rudzi aunga usingatozivi kuchechi kuvhungokwiwa kuti ndasiyana nemukadzi. Hasha dzako hasha rudzi usingasimudzi musoro kuetera mukadzi uyu. Wana unogona kuabvuvatira here? Chiri kuti kudai wakambozvitsvaka kuti chii? Muri kuona ndobva ndanzi iwewe ndinochera zvemugodhi. Iwewe kumugodhi kwanga uchichera hauna kuona here kuti ndakandapasai nekuti pakabva padambuka tatopedza kutochera mugodhi ndada kutopuwa mari ndakada kubudisa maturusi. Pabva padambuka cheni tambo bvadzitonga tanda 22 meters bvadzadzika bvadzazobatwa newakomana. Hauna kuona here saini yandakupa? Ukandonokera iwewe kumhanya ndaakukupa basa rekuti simuka iwewe umirire imba iyi kuti umirire dzimba dzese uchiunganidze vanhu. Unotaura pabanhu ukanonoka ndichapinda pamako ndichapengesa mwana uyu. Imba dzese dziri 5 wakomana toda kuti benzi kuti musimuzechi musoro. Ndikati alright. Kwabva ndadzoka kwakuuya kwakutaurira baba muniki baba munini ndiyo nyaya yatasangana nayo. Kati zvishuwa nyaya iritonetsa mwana totozwa tovatovhingika. Ngati tiende kunani? Kuna baba kupena longa kwa mchena uyu. Hatishati vataita zvekukasika obva tatenda kupi kupena longa kwakutaura nyaya yedu kuti ndizvo zvazvinotaurwa. Asi zvanzi dai tanga kuunganai mukaungana sekuru vati mukaungana ndichauya ndichibva ndabuda mukaungana muunganidzanai ndobva ndabuda ndobva ndamoziva kuti ndiri pakati. Abva tati ndibaba munini ndikati nyaya ine neshamhu isisina shamhu yaane nemupini. Obva tamhanya kwakuenda kupi kupena longa. Nyaya yedu
kuya kumirira ubaba achidiwa ndopatinoda kutarisa ivo baba kuti chaari kuramba chii hamusi kumuhwandira here kuti muda kuti ayamira sababa asi muda kuti asvika kumira sababa ovhatonjema uzi ndiwe muroi saka chaari kuramba chii ndo zviri kutotinesawo mutakatenda pameno vati onai tarisai ni mwana wangu iti ndikurwara mwana uri kupenga saka uyai tidai tese pamwe chete kutanga tanasa kuita takatowirirana saka takaita tukatakaura nyaya pachibva wati novemba hazvokuramba iri kumira sababa panyaya dzemunisa nyaya iripo ndeyekuti mhuriyo iyi namai wavo imhuri yamukoma wangu vana vamukoma wangu asi chiko chokubva 1982 mukoma chete pakashayika baba kusvika tingangoti 2007 waienda kun'anga kumaprofita achichi takati musha panika panapa nepa hatonguti neparodha wachibika doro vari pano wachitora nganga dzavo wachigadza indiri papapo imwe time 2007 iyoyo wakatora zvakare tangukanuka kuona mota dzaapamba sekuru vatotora sekuru hanzvadzi yamai mwana hanzvadzi yamai kutsonzoko kuti wada kubudisa zviri kuda kuitika uda kuti mbuya wabude watore pawari ini ndiri sepapo pandinotaurapo handina kana soko sekuru ndiyazotobvunza kuti kujames ari kupi nemudzimai wake zvikanzi sisi wangu anonditedzera ndiye chete wemumba ari zvikanzi ndokutore bvandangoenda vandatora ndotoona pamba patova newaruridza ngoma waruridza mbira wari kuita sei n'anga dzatopfeka makona dziri kuita sei amenoze nhingi hembe dzavo dzedze chii chiri kuitika panapa then wazoti mangwana acho makuseni umwe mwana wavo hanzvadzi yake ibva yatanga kubudirwa amene yakaita zvekubudirwa zviya ndoda kudii chichi vanhu kati chii anzaiva ndoda kuona ndodai ndini mbuya muchena kutaura mai wangu mukadzi wajames ari kupi kutaura mukadzi wangu ndiye ari kuita sei ndiye ari kundivhara kuti ane miti yainayo iri kuti ndisanhingirike musaone pandiri ndisatore pamuti hangangadziye haza dzakawanda dziyaimwe yacho bva yatoti aiwa regai pamba pavo hande tinosecha manga kudai kupinda mukumba waibvauramudzwa nemudzimai yangu taiwa musechi pasina hama yangu saka ndodzi yamedhemu nditicha ingwewo padhuze vaingondobva yasedzwa manga ibva yapinda ibva yasecha ibva yashaya haya akatesa kusvika neugadheni hembe dzese kubudiswa kanwa panze kudii mari hanzi miti zveri kuti hanzi mudzimai wangu ane miti iri kuti mai asataure baba wake hanzi ndiye ane miti iri kuvhara vari mudzimai wangu ndakamuroora mai vakasotoureva mudzimai wangu achiri mwana mudiki zvokuti haana zvaanotomboziva ke nezvechiiti izvo ndakamuroora 1987 mai vakashayika 1979 ndakabva ndatama chiripo ndecho ndakabva ndatama ndatonogara kwatakanogara pandakangonzonoma kuti muchagari panapa samuchena nezvandaona zviri kuita mhuri iyi pano hamungangovhiringidzirwa wana vatatoenda kugara kusaidi time mukoma wangu nanatete vati onei kune musha wakasiya sekuruko kwamuchena chenda unogara kwamuchena ugare hako safely newana wako pasina vanozokuvhiringidzwa vanouya vachikudisturba chivana kuita saizvozvo kubva 2007 iyoyo uyu ndakazomuona muna september izvozvo kubva 2007 akazoya pamba pamusoro muna september kuperaperei aine munyina wangu uyu kuti uya tinogadzirise zvirudiwa kumusha inini handopandakawarambira ndati aiwa ini handikwanisi kuti ndiuye ikoko ndakabva nenhaurwa unoziva nhaurwa ndakauya nayo wananai nemunyina wangu uyu vanogara wese pamusha ipapo papurazi ipapo kana muine any problem unoona mupana wangu uyu ndiye munotaurira nhau dzese dzinenge dziripo kana paine zvinogadzirwa munozotuma futi mupana wangu ouya uzondizivisa inini ndapo mutyai kuti ndinge muuya kumba kwangu
munonga munoona muri kuramba nenyaya yekuti zviito zvevanawo ndozvokuti musade kuasosieta nawo ichokwadi kuti vana wabva mumapostori neng'anga nechii zvese ndizvozvo imi mamuzvideni ina handizvifariri hangu okay. Asi mukanzi vana wakauya wachiti nedambudziko rakati riri kuda imimi ndakawapa baba waripoti baba wasuda baba wada imimi ndakawapa babawo uvakuramba imi mamutumwe baba waruda baba imimi ini nekuitirwa nababa tizvo aiwa ndikazoona iri musha kwenyu zvizvi pane zvinhango dziripo ari kupira chikora ndee anguyu anogona musahwandiri zvisina basa baba kana pakazoona kubva muchikuwa ndimi mukuru ndimunopinda ndimokwira muchikuwa ndinokwira hamungaita zindiri ndadirigeta ko uyu kana ari mukuru kune uyu ndinokwira barikawa ndopatotona kuti kana muchikwanisa kukwira muchikuwa chiri kutasisai kuti zviri rainawo hamuska kusvika pane n'anga muda zvekutumira chii aiwa ini ndiri kutosvika awa ndiwa ndikutosvika unga ndifamba nawo ingona indakukusvika chii ndinotowatya maitira uyu anogara akarohwa papurazi ipapo muna oktober ndakatomisa ndauye mukoma kuti toripoto penhalonga polisoti ndanzwa nekunerwa newana wamukoma papurazi ipapo munhu asati atorohwa ipapo ndofunga ndini papurazi ipapo sindi wamwe dzese hanzvadzi dzangu dzese dzaiperawo vhiringidzwa kurohwa ndinotowatya nehovhiyo dzavo dzavanoita otherwise vangatoniwanikidza ipokwavhukunu wakandikwadza As you are very intelligent. masoko nyaya dzevafidzi zvavari kutaura kuti takagumisira mazuva ari kutaura aya takagumisira nyaya dzedu kuya muna 2022 pandifunga ana sabhukunduru vanozviziva vanga varipo nana ichemtimamba 2022 tibva tapiwa tsamba dzavakwaya kuno vakauya nemunin'ina uyu peter vakauya nasekuru vachibva vanzi kuti mashaya nyaya matarisa mashaya munozoya muzotidini tozotaurira havana kudzoka baba munina kwete zvavakuta kuti backward baba vachi vapenyu baba vane 15 years more than 15 years vafa 2022 saka mukona totidai nyaya yedu zvatoti yatumbuka kudai mambo pamazuva atauya tichitsvaga mbuya wacho zvichinetsanetsa pakabva patanga kuuya takadhopatatanga kuzwa dare kutanga kuziva kuti mbuya havana kuurayiwa nemakomrades mbuya vakaurayiwa nepofu mukona pabva patanga kuuya vana mudzibha vakatanga kutouya vachipinda pamba vachitaura vakatanga umwe muzukuru wedu achiti munozouya muchidini toya abva afonerwa ataura kuti mapane zvamutsvaka mbuya mune zvamuri kuita muri kukangaisa mbuya uri padhuze dhuze mbuya wakatongerwa pamuti uyu uri pageti uyu aibva ashayiwa mhosva vanhu vachinge vanzi mutsunhurei adzokere kupi kumba asi bva kushaya kwakaita mhosva povhu yakabva ati ano hazvichaititi povhu makomurezi akatiitai vanhu kwaubva aurayiwa saka atanga vana mujibha wekutanga ipapapo achibva vaya achitaura nyaya achitaura achibva kuti vachatiratidza vasvika pamba vabva vasvika vabva vaimba kariyo kavo mukajonati namate mwoyo wangu ndiwo mhandu anza inini ndauya imi pane zvamuri kukanganisa zvamuri kuti musazione pane vanhava saka obva abika zvitii zvake zvangaisa zvitii zvanga abika obva amwisa vanhu vese vanga varipo tikati auraiti muzukuru titaurire nyaya yawafambira kubva kwazongoro zvikanzi aiwa ndisati taita dare iri ngatitange taenda kuti tifambe wabva atiti hapane munhu watakazwa kudai tabva tati wabva taenda kwadc nawo bamunini nanamai nedare rese 2022 tabva taenda kwadc tasvika paya pobva pataurwa nzi mbuya kudai vada kuti vatitore ivhu toviga ivhu tikati ivhu racho muda kutora papi tibva tarambana nazvo tibva takudzoka munzira tikati iwo muzukuru kwese kwauya zvawabva kwazongoro wati uda kutaura nyaya yekuti titore ivhu heri kana tauya kunotiratidza munhu taura pane munhu ndopawakatanga kuti ndopawakabva watanga kuti
munhu uri pane miti yakadini miti yakataura ngatisiyana nekwese kwakutitaura zvevhu wambosimuka uchiti iwo uda kutitaura chi izvi tabva tachisvika paya vabva nyaya yapapa yabva yachingwa futi kwatati ngatisiyane utatowirirana neuti munhu ari kufuma achiratidza obva amboenda kubasa ozodzoka achiita ruigo ndobva tatotanga kuziva kuti sekuru vedu isusu vanga vakashayikira kuharare taitofunga sekuru vakafira kupi kuharare ndo vakabva atotanga kutaura kuti aiwa munoziva kuti sekuru uripo tikati takavashaya pakutaundi tikati aiwa sekuru vakateerwa vakazouya kunorerwa kupi kuno sekuru vaidada sekuru vaidini muri kuzviona taenda paya tibva taona kuti tafamba paya tese wabva waidaidza kuti uya kuti tivige ivhu saka takabva tatakuviga ivhu hazviiti ngoti munhu uri paadini paari ivhu rei ratinoviga ivhu rani muda koritora papi pamuda kutora muri kuona vanhu vaya vakatouya nedare vanga vari maprofita vese vari tuve nyenyedzi nomu muri kuona tasvika paya ndopavabva vatanga kuti kutsvaka ndopavabva vatanga kurangana nabamunina nyaya yekuti vanhu taakutiziva kuti ndima ina mbuya vedu ndipanapa wakabva paipa vataura zvebhizo wabva waponera zvomwe mujipa different akati kwabva auya muri kupi kudaidai achibva asvika akati mazuva mama kutotsvaga mbuya wenyu iwawo ini ndakatoya ndikapinda kunomberera baba nani mbuya wenyu uya wakusairira wokutanga uchiti wanga wari kuomberera papi taura panga wari udini wanga wari kuomberera wauya achituwa achibva daiwa musatore ivhu mbuya vane pavadini mbuya varipo takadaira tobva taitsvaga mazuva tobva tashaya aibva azotidaidzazve tiri wairini mukomana mudiki kuti uyai kunzvimbo yatakuchiziya manje kuti apa vana muchibva tu vese vachiti kanzvimbo apa ndokanani kana mbuya uyai muri vairi tibva taenda tiomuratidze panani pana mbuya tobva taendapo takabva tataurira baba munini kuti baba munini nyaya iri kuti munhu wati uya tidaidai zvese taivataurira ndobva ndachizobvunza kuti wewe zviri kumbodini mbuya vacho vari kusvika sei pavari mbuya achibva nayo mbuya vaya vari kutodini vari kutosinge nhasi uno vari kutondibuda inini tatokuya kwandatoita pana pawanga wakandipfeka patondita ndakavharwa zvakadini saka ndatomboya ndiitora mashizha nezvimwe zvinhu zviri kudaidai ndichidini ndichiti iyi nyaya ine ndikufungira mukufungirana aiwa asi hamukubudirana pachena isi yamutaura yerebellion nechine chii chini chinomboswa mugarirwa pasi chotongoitwa but mukanotaura kuti kubva yange rini 2022 apa tamuna 2025 nyaya ishe yabva yasimukazve kuti kuungana kuya tabva yakudzokana bamini danhasi varikuka kuvhirikira vaindisha mukurori nyaya yedu yaitapapi kuzvati kuungana zvibaba zvari kuramba ngatidini taungana bambo muzwa nyaya yekutaura hanzvadzi dzake dzese dziri 3 dzinoti dzinobudirwa umwe anoti anobudirwa nababa wangu umwe aiti anobudirwa umwe nababa umwe namai mumwe nasekuru ise huti wakazofa 1980 ende manga atova mudhara sere wese vanoti vanobudirwa izvozvi muri kuona iyi naishe oyi umwe akanga atobva kutoti hande ndomurakidze zvo tikaunganidza vanhu kwese hapana kwatakasiya kwadc kumapurisa kupi kutoenda nekuhospital kutopurana nezveuzoti tizoite dna mabhonzo ataurira mwana kuti kubva masvingo achiti ndomurakidzai pana mbuya hapana dai kunzi shenkoya ari pano emutaurira kuti takachera waipano takachera tikashaya kubva ndofunga kuma10 kusvika ridai kupirikura mumatombo zvimwe zvisingaiti wanobudirwa nowanobudirwa ndiwe imba inongobudirwa chete handizoti ishembwe
ndingati nyaya yawo ikutinetsei ngekuti pazvakambobuda pacho pachinzi mai vari apa, ndofunga pakauya matsamba iwaya paine mwana anga achibudirwa wacho achitsanangura kuti vari pakadai pakaita basa kunotsvaga zvikabuda kuti pakanga pasina munhu. Then mushure maizvozvo hapana chakazobuda futi. Ndofunga ndikaonga kuti vachifamba vachienda uko asi kuwirirana kwacho zvinoratidza kuti havasiri kunyatsowirirana, nokuti tikatarisa kuti ivo baba vacho akasiyiwa ari baba obva aona kuti musha zvanetsa, then wakuti mudiki ngaaite baba, paroratidza kuti iye aona kuti zvaoma, then otora mudiki kuti aite. Apa chechipiri mudiki wacho ari kutorwara futi nezviri mumusha macho zvekuti haakwanisi kuti angaita basa iroro rekuti aite baba. Saka zvinoreva izvo kuti ndofunga Changamire Mambo kubatsira iye muchena baba wacho aripo iyeye kuti ashandise simba rake sababa obatanidza mhuri iyoyi, nekuti hazvingaiti kuti chatadzikana neachitori normal then oona kuti munin'ina ndiye aripo asara paari kutaura iye kuti pane hondo, oshiti munin'ina iye ari kutorwara arida kubatsirwa naiye baba ivava vari kwava vakatiza vakaenda kwamuchena oti ndakusiyirai baba ivava. Ndinoona kuti ipapo paroratidza kuti baba muchenawo vari kunzvenga kugadzirisa zvemusha, zvichireva kuti ivo pachavo vanogona kunge vaine ruzivo rwavainarwo rwuri kuita kuti vana varambe vachiita sei vachipengereka kudaro. Saka chandingataura Changamire ndechekuti Mambo baba avo ngavashandise masimba avo ogadzirisa. Isu kana vachinge vati vakugadzirisa vachiunganidza mhuri dzavo seutungamiriri hwedunhu, tinokwanisa kunge tichivabatsira kuti apa ngatibatsirana takadai, apa ngatibatsirana takadai. Asi chandoda kukurudzira ndechekuti ivo vacho vana muchena ava pavanenge vachiita zvinhu zvacho vakuzoenda kumberi, ngavasazoda ishe mukoi kana vaona kuti zvinhu zvaita sei zvashata, nekuti kuya kwandatoita pano Changamire Mambo panyaya iyi ndofunga pandakaudzwa zvekuita nedare rekwamambo ndivabatsire takasimuka tikashingirira. Ndofunga mamiriro ezvinhu anga asina kunaka, tikamira nawo kuti tikwanise kuona kuti ndipo here. Asi izvozvi zvikuya kwavaita ikoko havana kuuyawo kuti vatsvage zano raishe, tangosanganawo kuno, asi zvisinei hazvo ishe harambi vanhu vake. Ipai babavo kuti vaite simba ravo sababa, vamire nemhuri yacho, wozoti kana vasisipo zvozooneka kuti ndiani angamira samuchena. Ndofunga ndiwo mashoko angu Changamire naMambo wangu. Mubvunzo wangu kuti chingamisa kuti kana paine zvekunetsa uyu amire vachigadzirisa chinhu chii? Taungana kwatakaita tataura pamino tatanzi tiungane pamino tinokamirire tanga tanzi tiungane ngatindodini tiungane zvaari kuramba ake chii baba nevanhu vangu vatiti vayai vatibatsire. Saka kwatatanga kuenda kwamanyazika vakati tamunoya tibva taona tikati maini vanoita zvechechi kumasowesowe maini tikavaendesa imwe chechi kunze vanodini vanoti havadi tikati regai titidaidzewa takadaidza. Hausi kupindura mubvunzo ndati chinokutadzisa iwewe kuti ugadzise maproblems avakatasina nawo pasina uyu chii? Mweya uri kubuda Changamire pane murora izvozvi uri kuti ndiri kuda James ngaava James wacho ndo paari kuramba James daidzai James wakuda pamukadzi wangu inini uri kutaura nyaya yekumona kuti muri kunonoka izvezvi mwana wakatoguka nemoko kudai haasi kubata nenhau iyoyo isu taitonzi tinotobayiwa. Imi mumba kweikwazi ndokubudirwa badzi ayo izvezvi kudaidzwa mavanga vaita tavataurira kuti dare redu tatati huyai ana pamnini munhu ada kubudisa kuti wobuda mweya pane mumbai wobuda mweya pane umbai uyai tobuda mweya pane umbai. Saka vari kuramba asi ndo patakatari mweya chinozivi kuti muimba imwe nemweya mweya udini mweya vanhu vacho havasi kugutsikana zveshe Changamire zvamukuzwa ruda kuti imba yacho ndiri inobuda kumba huru iyi inotakura zvakandoremawo.
yaibaba kuda way forward titaure Ini ndine vana vanogara vachisvikirwa, wasikana waini vachisvikirwa naamwene. Zvino nyaya iyi kana ishari pano anozviziva, akambaatenda nyaya iyoyo. Tikatsvaka mbuya wana wangu tikashaya, asi pakanga pari kubuda nyaya yekuti tiri kutsitsitirwa. Saka pauya imwe nyaya nyowani yasingatiungane, daidzai James auye titaurirane. Saka isusu tatisina kutaurira Ishe wakati nyaya yenyu yanetsa, kana mazoona zvaita muzondidaidza. Saka tisina kumudaidza, tatisvika kuzomudaidza taona kuti zvadini, zvakufamba, zviri kubuda pawana. Iye zvino zviri kubuda pamuroora, mukadzi weuyu achibuda achiti James ngaauye. James wacho ndiye uyu uri kuramba kuuya pamusha. Baba wake waJames uri kubuda kuti pamuroora, uri kuti ngaauye James mugadzirise musha mutiwige, asi ari kuramba. Saka mutaura kuti zvinosenza here kuramba baba wake. Ini ndikaita wana wanobudirwa, saka warida kuti wana wese wabudirwa wabhirife kuti zviri kutaurwa ichokwadi. Noti madzishe nasabhuku yaripo mkwei wakauya kuba kwedu nenyaya yekuti tati kutsvaka mkwei. Bambo James kuti pasaite mweya wekufungirana, kuti pasaite mweya wekufungirana, imwe daidzirai family gathering, daidzirai family gathering yamune muri kwenyu. Ndakunyanya kunzi ndinonyeba manje nefamily gathering yetu. Ndine iyo yamunzi ya 2022 takajoina wazukuru wese kuti kujoina. Iyo pane umwe wakangoenda kuna mukoma wangu asati asheka. Ndiri kutaura izvi kuita mukoma wenyu wamutaura ndopi kuti ari kwainzi Stuart, asi kwandinotedzera ndisipeke izvozvi kune here umwari pamusoro penyu? hapana mumba. Saka ndimi baba chidaidzirai. Pane zvakamboitika mambo. Aiwa kani tati zvakaitika andika usara pemuri kufungirana ba wakanga wabudirwa wakaenda kamuzukuru kamwana ke uri panhare yako vakati kabudirwa kwagwanda kuriside umba kwamukoma wangu vanzi mukoma wangu yaana kufanirwa vaangoti vataura nhaumbwa dzavo kuti ndo nyaya iripo. Mukoma wangu akati aiwa kana baba ari kubuda pamwana uyu no problem, baba ari kutsvagwa nestate hande kumapurisa izvozvi paBridgeside police station. Wakatiza kutodzoka kumba hawana kuzobatika. Aiwa munozwa here baba? Aiwa kutaura zvamudirwa kwacho kwanyanyisisa. Tati zvamutaura zvese izvezva tiri kuzvinzwa hanzi zvamutaura zvese tiri kuzvinzwa hanzi tiri kuti isusu imimi handika itai one last meeting newanhu ava pamunogadzira zvinhu zvese izvi. Kana zvaramba mudhara stay out nyaya dzavo oita nozvavo urikuziva zvandikutaura. Itai one meeting yekupedzisira muungana mese muungana ipapo nyaya iyi ibva yapera. Kana watadza kupedza kuita zvauri kutaura iwe ndizvauri kuita. Taura zviri kudiwa izvi zvinochira Vangwatoti kasikirai kumbongana vaunganidze vanhu. tati kuri kudiwa izvozvi kuti atozive zvitoitwe. Vaunganidze vanhu nokukasika vanhu vakaungana obva vabuda obva vazviratidza pavari. Rini chironga izuva kuti rini izvozvi uyo abva atoziva anenge ari. Ndiri kutorwa neshamura ndakatoti zvitete nokukasika ngoti Ishe tati kana zvikaita kana kuti 2 weeks time kuti zvaita kuti vanhu nevari kuunganidza nevari kure vese chibuda ichi zvatoperedzisemawo James 2 weeks in 2 weeks time chironga this meeting rukunza munhu wangu ndini ndotongoenda ikoko vamwe hapana mumwe ndiwo ndini ndichadzika ini ndichaunza mukomana wangu baba pazuva rechina munoda yasoroti chichimuti yes takachienda